Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare panapa pachannel yenyu nema-updates manyama. Nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo pano pari kunzi muchinda waya anonzi Mike Chimombe ari kungoti nyaya dzacho dzakungonetsa kuti apinde mukoti. Unoziva kuti pakakamirwa wakomana ndo ana mbudzi dzacho kana mbudzi yadhura, I don't know whatever, kuti mbudzi dzama-millions makadziona kopi, it's a topic for another day zvacho, but inyaya yakatoitika. So panapa pari kubuda pari kunzi High Court Judge Justice Kwenda touches storm as sick Chimombe fails to appear in court again, demands his appearance this afternoon by a correspondent. High Court Judge Justice Pisrai Kwenda Mandi had no kind words for Zimbabwe Prisons and Correctional Services ZPCS after they failed to bring fraud accused businessman Mike Chimombe to court. These guys vane lawyers akawanda and they've been trying to what the way out. Toita say kuti tibudirire panyaya iyi because panga pachipisa nyaya yembudzi yanga ichinetsa zvisingaite. So iko zvine zvana Mike Chimombe akachaende manje kukoti kwacho. Amungonzi ari kurwara. Last time pakambonzi lawyer wacho umwe anzi aenda kunoviga Tsano vake. Tsano anzi aenda kurufu kwa Tsano amini. Ndakatombobvunza kuti kati asi Tsano wacho vakafira kune dzimwe nyika kana ku UK ku London. Ndikangoti nyaya dzawo dzanga chimwete. I don't know kuti strategy iripo ndeyekuita sei, but panapa majaji akutokecha ma feelings, pari kutopisa zvinhu zviri kurwadza. Ndiri ipapo ndasangana nenyaya pano pari kunzi paitika zvekare tsaona imwe mu Bedbridge Road. Zvinhu zviripo hama dzadiwa ka podotoboti nyika inamato. Handisi kuziva kuti Zimbabwe iri kutanga mbotso here kana kuchimbori chii, because panapa there's been an accident at the Lutumba toll gate near Bedbridge Boja, and Eben Connect bus collided with a truck. Reports say more than 10 people have tragically lost their lives on the spot. 10 vanhu vafira pa spot. Simply means vamwe vachazononingirina. Saka zvakakosha kuti mucheke ma relatives enyu. Inini panapa munongozanda simba racho rekuti taura kuti hama dzenyu dzafandana. Kana uziva kuti hama yako yangaenda kunopinda Eben Connect ichienda yarohana netruck. That's the current situation right now in Zimbabwe, Bedbridge Road. Zvakakosha hama dzadiwa kuti muende munotarisa. Tokatanga pane nyaya yemadzungairwa vaya vekutengesa struggle vakuzoti vakafungidzira kuti tikatora danga rakazara newai zvakazochinja wai dzakatiza mudanga. MDC kune nyaya iri kunetsa ikoko. Munongoziva kuti nyaya dzatidi kunyataura nedzadzo because tikazovapa relevance vakapera. Isusu ndisu tinenge tiri kutoziva kuti vakapera ende takaignwa nezvavo. But it's very important kuti tionesanewo kuti mungozivawo muri yeZimbabwe kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo pa this political party MDC. Saka nyaya iri panapa pari kunzi the court ruling comes after a challenge by MDCT Vice President Elias Mudzuri and several senior party members including Edward Kokora, Gift Kanjana, Denford Moyo and John Nyika. The applicants argued that Munzora had orchestrated an illegitimate Congress that failed to meet the constitutional requirements for such a gathering. The purported National Congress held in December 2022 by the second respondent Munzora as the National Congress of the first respondent MDCT is declared null and void for non-compliance with the first respondent constitution, ruled Justice Shaw. According to the judgment, the Congress lacked a quorum as key structures such as the Women's Congress League and were excluded. Right, nyaya iyi inoitika ndekuda so akusisina chimunko sekuti akandambozviita. Ndakambonzwa kuti even harvest house checho yanga iri MDC house yayi patonzi yanga yato flea market because vanenge vakunetsa kuti vachipeya mabills. So inini zvangu ndakazvitarisa semunhu ndinyaya metician anoweka nyaya kunge medzi ndinoonera ndechitoziva kuti this guy strategy apapi. Strategy yandiri kuziva ndiri kuona inini myself ndeyekuti zvaakurema kuti aramba ari leader. Mabills anenge apo kune vanhu vagara vakashanda kuMDC vanenge vakuramba vachidzoka tumonzora tiri kuda masalaries edu tisi tinogadha harvest house mari yakunetsa kuti ichibuda. So anogona kuti iye akutoona kuti zvakutostrena iye pamwe anombotanga kana kamusika mari inenge ichitengeswa musika nemukadzi wake kumba anenge akutambirisa vashandi vekupolitical party isiri kutombocontesta kuma-election. Simply means mari dzacho dzimwe dzinenge dzisiri kutobuda muri yeZimbabwe munongoziva zvinhu zvine zvichiitika. Saka inini ndikuona kunga strategy yekutanga kuti guys ndakuda kusarenda chinhu ichi ndochibuda sei. Ndo maonero angu because mapolitician vakangwarisa. This guy muri kuziva even maoffices ake ezvinhu zvake zvaanoita career yake, he is a lawyer by profession. Akatosvika pakutobudisirwa zvinhu futi kumaoffices ake atadza kubhadhara rent. What more vashandi vekupolitical party isisiri kuunza mari. Ende muri kungoziva zvakaitika ma-US aid machinji zvana Trump zvezvo vakangobata zibhemba vaTrump vakakata zvese. What more political party muchapuwa chii? Majournalists chacho vamwe vaiwana mari kubva kuside koko haichapindi. What more anangirikini baba zvakunetsa. Saka atona kuti it's better nditosiya chasara ungonzwa kuti harvest house yacho yakutongovhurwa sechechi. Ndo zvinhu zvatosara zviri papa muri yeZimbabwe mungaziva ndinotaurisa. But the nyaya metician kana watondinzwa kana watondiona taonana kana uchinge iri first time yakosvika panapa gara wafollowa uti subscriber nekuti nyaya dzinouya panapa akudya rinopisa kana watodya iro rakwana. Ngatisangane mucomment section muchindiudzawo zvamuri kufunga ipapo panyaya dziri panapa. The nyaya metician, I rest my case.